Svikereshona. Hapana pachinofamba kusokuti sha takaiswa muno kuti musapinda sha. Chakaiswa kudzinga but achidzinge asi dzinodzingika. Ukapanzwa panoparidzika munhu. Kuti chakudzinga shiri handi chinhu chiri mumunda. Muridzi wemunda ndiye akaziva level of thinking yeshiri. Akati handiswereswe kumunda netype iyi. Zvino inongodzingwa ndisiko nechinhu chisingadzinge. That illustration will help you, I'm sure. So battle yezvinhu zviri kutadza kudya mumunda nokuti mune chinhu. Ukaparidzira shiri dziri muzasi memunda kuti ichi ndo chiri kukutadzisai kuti mudya ichi. Regai ndichibvise mupinde. Dzinokuti great man of God, thank you for deliverance. Ndo zviri kutenderwa muvafundisi mukore uno. Ichi ndo chibharura ichimira uzvo. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Iwe ndikapinda mumunda ndikatakura chine heti ndikati kanda muzasi memunda. Shiri nedzimwe mhuka dzinouya dzikandiita muni baba. Matirwira tatafa nenzara. Kamba maigona kupinda chirimo. Ibato haisi bato yechini, ibato yemind. Thinking capacity yeshiri haigone kuziva kuti tsana havafambe havana chavanoita. So kana munhu asati ane knowledge concerning basa rakaitwa pamuchinjikwa unodzingwa nezvisingadzingi ende anozokudzingira achakuchacha unenge wabatsirwa. Ichi ndo chibharura. You need to know what Jesus did for you, man. I want my breakthrough. The back say, "Pamwe pacho haisi breakthrough, pakato breakwa kudara." People they need to know him, man. Even 3 men were David announced what wakauraya vaFilistia. That was what they broke through. But the breakthrough yao is in David. Why? Nokuti David paakauraya Goliath, there was a signed covenant kuti ukandiuraya vaFilistia vachavaranda. Saka vakagaita tsima havasi kugaidha kuti vakudhifitei vakutadzisei kunwa. They are working for you. Pese the devil paanotsvaka kukufaita kana kuti muna Kristu haasi kukurwisa ada kukurwira. You don't know this. You know that the devil works for God. The problem ndeyekuti asipa payroll ende hazvizive. Iyo inhau salvation yatiri kuparidzai. Rimwe basa rakabatwa rakakura rakabatwa neenemy more than Jesus. Saka wakanzwa Jesu ndiye akati zvapera aida kuti vachaise kuti vavasenza. The devil works for God. Haasi papayroll chete. Nokuti basa rakabatwa pamuchinjikwa he is a defeated foe. No matter pani madhimoni ari kuti kudii. Enzwaka madhimoni ane nharo kwete simba. Vanhu vanokonfyuza munhu ane nharo ngane power. Nharo nepower zvakasiyana. Solomonzwa munhu ano iyo kune mukomana aivhundusira kuchikoro. Vanhu vakasvika pakuti anorohwa. But asina kuita. Aitakataka newe sondokukuvadza ndokura. Usawenzizo kuti ndokuwara. But pane mumwe mufana akazoti chuya tikuvadzane. Ropa dzakataka unegotiate kuti usadaro mufana. Do you know what there are times vanhu vanokonfyuza nharo nepower. Devil is powerless but ane nharo. Iwe unomunzwa dhimoni chiti handiende ndezvakwe zvinopera sei rinoenda. Vakatrainwa kuti mukaita nharo mapasta hadi zvenharo anokusiya. But kwakudiwa vane boldness neunderstanding yekuti the devil is powerless but ane nharo. Zvauri kurwa nazvo zvine nharo kwete simba. Ane simba ndiJesu. Three men pavakaenda kutsime rekuBethlehem. Ndofunga tinoziva kuti Jesu akaberekwa kuBethlehem naye. 3 men pavakanotora mvura vakauya nayo vakapa David. David akati handichanwa nokuti haisi mvura iropa. So David uri kuti kune rimwe vhangeri rinoponesa riri pachena reropa. But the enemy akanososera ipapa akati kweso kutora ite zvimwe zvese but pane day ramuchanzwa nyota
ine chekuita netsime reBethlehem. Muna Mwari mune zvikuru zvatinoparidzirana nekuyemura ndemwari zvaanoita. Chikuru pazvese is for you to be born again and to be saved. Whether unopinda inobvisa mari isingabvise neta chegumi isingaite ina pastor anotuka wamwe asingatuke, the end of the matter, you need to be saved. Saka wakaipa anokusiyai muchiparidzirwa nyaya dzevamwe vanhu imi musiri born again ende muchiseka. Prophet indicates you are not born again. You need to receive Jesus. Kuti wakaipa asvikososera pavhangeri reropa remuchinjikwa ndokubva atiparidzirana anti David was in the stronghold, yet ari kupa Bethlehem haasi kupatonga, yet ndo pane ropa. Unoziva kuti we can waste time titara dzimwe nyaya and forgetting the gospel of the cross for a man to be saved. Kutobva pano uchinzwa kuti agadziriswa nenharo asive, and yet you are perishing, you are not born again. There is no relationship with God. Auna. Why nokuti inzwaka David varume vaari kutuma atuma vanhu vane better understanding maringe the covenant. Covenant ine zvinhu zvaunofanirwa kuziva. Marights ako ekuziva kuti hatisi kuenda kunorwa nevaFilistia nyangwe variko. The deal was already done day David kwa Goliath. Munhu akaziva the full package yebasa rakabatwa pamuchinjikwa, uchaziva kuti enemy yako haipo kukurwisa, iripo kuti ingodefeata mindset yekuti dzimwe nguva hauzive. Help you this way. Hama dzangu, munoziva kuti zvakabatwa naJesu pamuchinjikwa, Bible rangu rinoti he paid in full. Price yakabhadharwa naJesu, he paid in full. But we still have challenges and problems. Zvaita sekunge he did not pay in full. But nyange zvakabhadharwa in full, mapurisa akakuona wakatakura TV so vanongona ngokubvunza receipt. Kana usina yeimwe nyaya, vanoda kudzokera newe bheki kushopu kwatengwa kunoprove. Which means shoko raMwari takabatirwa maTV eupenyu, zvinhu package eupenyu. The devil kana achirwa newe haasi kuda TV, ari kuda receipt, proof, knowledge, word rekuti I know it belongs to me. Challenge yataita ndeyekuti vanhu havazive kingdom, umambo hwaMwari. Chavakaziva kupinda church nekuteera kuti mufundisi anogona kuparidza uyu anozodai uyu anozodai. The real thing about my rights we are not aware. Saka uchiona zvimwe zvaunoda kunamatirwa waitofanirwa kuzvinamatira wega. Chikristu ka haisi nyaya kuti kune munhu ari too special anopota achikunamatira achikuzivisai. Inyaya yekuti wacho ari kukuzivisai ada kuti muzive mukure muitewo. You are sent to save. Chikristu empowerment yekuti you live as a believer, uno exercise marights yake nekuachieve mulife. Haisi nyaya yekuti unofanira kutora nhamba dzangu. It's good kwane nhamba dzapastor, but the real truth is to know him. Iye Kristu wacho. Why nokuti kune ma challenges anongodimanda kuti do you have the knowledge concerning this matter. Jesu kuti akunde Satani mugwenga unokunda achiti zvakanyorwa. Satani aona kuti tsana vanoziva zvakanyorwa akaramba aripo. Kuti the greatest enemy to the devil is the word. Shoko rikashaika mauri. Saka uchiona vanoita zvavanoita vachiita vachibudirira pamanipulator, you lack the word. Takuda chechi inenge vanhu vane nharo mbishana so vanoenda kuna Johani kuti vakuru shoko muri kurova but ndime. Hakusi kupanduka, kuda kungoziva kuti munogona kuzotinyudza kana nemapariti muri kurova but ndime here. Ende takuda vafundisi vanenge Johani vanobvuma kuti kurova hangu but kukunamatira hangu but ndiJesu ari kuita zvinhu izvi. Johani akatendwa nevanhu. Ukaona vanhu vakubvunza kuti ndiwe mudisi, unenge wafamba. Rova shoko zvekuti nyika yese yakagara pasi yatakomana chatosara kungodzibvunza kuti ndiwe ripoti ngakuswera takadirira uri iwewe. But Johani osvika pakudza vanhu kuti handisiri. Zvotobudawo pachena kuti da akati ndini
vaitenda kutobvunza isaini yekuti havasi kuziva but haana kumanipuleta vanhu vasingazive akavazivisa njira yechikristu chedu ufundisi hwedu kana usingazive chete wanyura notokugeza mari usvika ukazoziva ndizvozvo but I must make sure kuti udofo hwako ndo mari yangu. It takes me to the brothers of Joseph. Chakavapa kutakura mari vachinotenga chibage haisi kuti vane mari stereki havasi kuziva kuti anacho ndiani. Advantage yemunhu wacho anacho ndiye akaziva kuti ava ndaanani. Vakadzorerwa mari musaga kureva kuti Joseph aivaparidzira rekuti not for sale but they were ready to buy. Generation yedu is ready to buy anything. Chero chawanamatira vanotenga apa takutoshazve kunamatira kuti zvakanamatira zvakawanda ivhu nevhu rakanamatirwa apera takutoshaya pekutangira mvura nemvura wes chii chauchanamatira ukatengesa we zvapera asi kumira ari kufamba noti paunozoda kutengesawo zvako so hazichabhadhara. Joseph knew these are my brothers. Chakamupa kudzorera mari hazvireva kuti haadi mari sakaona kune vamwe aitora anoida but blood ropa riri maari ndo the price tag to the brothers. Ropa raJesu rine zvarakabhadhara zvekuti ukasaziziva unobhadhara futi nekuti vafundisa generation yedu ana Joseph washoma yauya ndodzora unishuwe mukomanda kai aizve kana Joseph aidzora mara kuti namatiro nyasha idzodzo todzidawo wasi kudzora kashoma vanhu hati chokwada. So the revelation behind kudzorerwa mari kwakomana hazvida kuti Joseph haadi mari haasi kutora advantage yegift yake. He is gifted, he is supposed to benefit but he respects the blood. Chese chakabhadhwa neropa raJesu hachifaniri kuitwa profit neni. I'm not Jesus, I'm a preacher. Matthew 25 vanhu vakauya panzvimbo vachida chikomba vamwe vari foolish virgins 5 oiri ndokubva yapera vakakumbira vamwe vari wise ndokubva vati no kuti sometimes kunyima wisdom ibhaibhiri ka kuti pastor anticho vanhu kunyima. Matthew 25 kune vakanyima vanhu bhaibheri rakaramba richivati vari wise. Apa unozogadzira imwe generation isina kunaka vanonyimana mukatu anoudza kuti zviri pana tikuenda kunyimira pa 25 yaMateo mushaye mavhesi ka ndokunyimira muna Mateo. I will explain deeper. Sei vakaramba vari wise. So varambirwa zvanzi vakaenda kunotenga mafuta somewhere pane kwavakamirira chikomba kuno ndokubva mafuta apera vakarambirwa nevamwe ndokubva vaziva futi kunotengeswa mafuta nemunhu asina kumirira chikomba ichocho. Unoziva kuti zvemafuta zvinogonopedzisira ari abhizinesi zvisina mwari wacho mukati nokuti kuna aitotengesa mafuta asinei nechikombo zvokuti zvanzi vakatobva ipapo vakaenda kuraini kunotenga mafuta kunoti kuna tsano ndoziva kuti mafuta aane mari chechi iye haende kuchechi kwacho but anotengesera kuchechiko. So pavakabva apa vakatotenga mafuta vadzoka mafuta avatenga chikomba ndopachakati aiwa hatiziwane inda kuda mari etedzo chikomba chinoti ashuwa mune shungu neni vatozobudisa mari inotenga mamafuta chikomba chikati aiwa ikoko hatiziwane iwo mafuta vatenga ende mukadzokera kuna kutengesera no refund nokuti haitoo zvechikomba chedu basa kawa fundraising haisi faith raising. Vakaramba vari foolish mafuta vawana ko ishe munorambirei vanhu vaende kunotsvaga mafuta vakadzoka. Truly they are foolish nokuti hazvidi mwenje wako kana umumwe wakabaka kuti ugone kuona chikomba rako rikadzima. Learn to share and appreciate others nokuti light remumwe kana rako rakadzima rinongoita kuti muone zvakafanana. Truly these were foolish.
vakuru kana pane vanhu 10 5 maramba akadzima vamwe 5 havananiti yekubva ipapo nokuti light riripo ndiroro. I'll go deeper this way. And Jesu wati chikomba chavari kuda rimwe zita anonzi I am the light of. Brati munotsvaga chekuti muve nelight makamirira light. So mabviswa pa light nekusaziva light. Ndijana. Andatonzwa zvimwe papa. It's the V light. Hear me very well. Vana vakabva panzvimbo vakanotsvaga mafuta. Kurati ari kwaita zvemafuta but asina ine zvavari kumirira. Chindinzwe mushe. David nyota yaainayo ndeyemvura but kwete mvura yese. Hanzi moyo wangu unoshira mvura yeBethlehem. Kurati dzimwe mvura dzese ndogona kunwa but kune dimension yeimwe thirst inongoda this kind of water. And mvura yacho kana yauya anwe zvanzi unodira pasi. Nokuti Jesu wacho paanouya ane ropa rinofanirwa kusuka zvivi zvevanhu nokuti vanhu vane nyota nezvivi zvavo zvinoda kutsukwa. Kana ropa racho rinosuka zvivi rauya akabayiwa parutivi rinofanirwa kuenda. Saka David paanotora mvura yaari kuti ropa achidira pasi ari kuti inini David mwanakomana wangu Jesu anonzi mwanakomana waDavid akauya ndiye ane ropa richadururwa pasi nokuti pasi inyika pasi ndo munhu nokuti munhu ifu. Saka ari kuti kune ropa richauya kuzodhila nenyama zvivi zvanetsa vanhu thirst yavainayo panyama inotoda ropa raKristu nokuti panyama you cannot do it kana usina kugamuchira Jesu. You need the Spirit of God in you. So I'll go. So David, I don't understand that these are my brothers. I mean Joseph, I don't know these are my brothers. But the brothers, they are not aware that this is David. The only dimension in that kudire mwari yoyo. Nokuti kune zvimwe zvawakaitirwa naMwari. Kwete nokuti waimuziva, but nokuti akakuziva. The brothers havasi kuwana benefit because they know. But vari kuwana benefit because of the knowledge iri muna Joseph. Une zvimwe zvawakaitirwa naMwari kwete nokuti yaprefu kana kuti unogona but nokuti Mwari vakanaka. Kumabhawa katatiri tine zvataita zvakauraya vamwe vangu ende zvimwe zvacho ndaivadzidzisa ndini ndopandakati shuwa Hector hafi. Ndine zvandakatovadzidzisawo zvinourayisa wakatofa Hector nokubva asara. Pachandadiscover haisi nyaya yekuti I'm a good Hector. That's the grace of God. Mwari haunamate kuti akude. That's wrong concept. Unonamata nokuti anokuda. For God so loved the world. Kurati chakatanga kudiwa. Akuda ndokubva akupa Jesu sakunamata. Hakusi kunamata kuti udiwe. Kunamata itori revelation yekuti ndinodiwa. Nokuti ukatarisa kumashure kwako usati wakunamata une nyaya dzawakabuda ukafungidzira kuti ilaki. Mabhodhoro aikaendwa mubhawa taimboerekana takotama rorowa kumadziro. Handina kuziva kuti Mwari atanga neni ndichiriko. Kune munhu ane pfungwa kuti pamwe ndikanamata Mwari ndobva ashandida otanga kuita zvinhu akatanga kuita kudhara. Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbura mai vako kwete watendeuka usati wamudumbura mai vako usati waparidzirwa I knew you. Program yaMwari yakatanga newe from birth. Zvakuti dzimwe nguva unomudza kuti pamwe ndikanamata so ndobva ndava naMwari anewe but you are not aware. So David ati nyota ndinayo haidi mvura. Wasakune mwe situation yawinayo isingade rimwe vhangeri reseresi inongoda vhangeri nechekuita neropa raKristu nokuti ropa raKristu charakanakira rinotaura. Bible rinoti the blood that speaks better things than the blood of Abel. Ropa rinotaura zviri nani kudarika raAbel. Do you know that the blood speaks? Mukomana akaramba nyaya yekubikisa musikana zvinonzi uyaiti kuita DNA test titeste ropa. Iwe uchiramba vanoti uyaiti teste. Havagutsikane nekuramba kwemuromo, vanogutsikane nekuramba kweropa. Nokuti ropa ndo rinozokutengesa kuti ungotsika-tsika ndiye. Nokucharinowa. Ropa charakanakira harinyepe. Saka kana chikosara so, vakatoda kukutesta kana kwapopota, akunditestere, kungachikonzoreka ka.
ukangotesta unoona kuti aiwa pane nyaya ropa rinokutengesa kuti chakatochaya inharo hake chakachaya anozviziva ropa unenge wakuchinetsa ndakapiwa naye hauchafunga kuti ndakapa wani usaimwe problem so vari kupa vamwe madhokodheya wako ndakapiwa naye vanhu uri paprogramu yekupawo yota ina David haisiye mvura yese yese ordinary zvanzi mwoyo wangu unoshivira mvura dzeBethlehem kureva kuti kumwe kwese ari kutonga ari in church but ane kind of test inotoda mvura yekuBethlehem and mvura yekuBethlehem is not easy to get kune vanhu variko vari kuita guard against those waters usapani kwamba kuti watarisa upenyu hwako zvakawanda zviri kufamba hazvo but chaicho chaunonyanyoda hachisi chinokosha chacho chaunonyanyoda ndochisiri kuita but zvimwe zvese izvi aiwa hauna kana problem enemy yakanogara panongona penyaya ropa rinotaura mvura inotaura kuti blood ndoya akagara kureva kuti dzimwe mvura dzese dzaainwa idzi hadzitaure ropa but yekuBethlehem paakaipiwa akati handimwe nekuti ropa which means kune vhangeri nekuti wakaipa anogona kukurega uchiri benefita uchinakirwa achiziva kuti as long kana ndakavhara peropa ropa rinotaura relationship vazhinji havana ukama naMwari pazvavo zviri kufamba vachinamatirwa kuafrica ukatanga chechi yekunamatira vanhu inozara dhani inonamata vanhu chechi inoenda vanhu kunonamata izare inoenda vanhu kunonamatirwa yakakurisa inofara kumukuru akazopinda isi chechi akavachibata zvishoma chechi inzvimbo inoenda vanhu kunonamata Mwari inoenda vanhu kunonamatirwa haisi chechi nokuti chechi must have people vane relationship naMwari wacho. Do you know that you can benefit usina relationship? That's the dimension of the mercy of God. Nokuti mukadzi ane issue of blood akabata mukombero akapora Jesu akabvunza kuti ndani andibata saka ishe mune game yekuponesa vanhu vamusingazive Jesu anobvunza munhu ambata kuti ndani andibata ende munhu wacho atone results. So sometimes results haisi guarantee a relationship. Saka uchiona unogona kutova nevana usiri pamurume ende vanhu vanoroorana kuti vave nevana but unava hauna kuroorwa kuda kuti unogona kutowana results ukangozoka gemu kacho chete kana kagemu kari kekunamatirwa kekushidha kekudii idzo magemu yese watamba ende benefit waanayo iwe sime reBethlehem hauna ropa rinotaura ukama naMwari but wawana mabenefits kubva kuna Mwari. Do you know sometimes by God's grace even on the wrong side you can still benefit. Amen. God is so merciful. How can I preach this? God is so merciful. Mazuva ndaimwa ndichivhura ndikarwara neTB ndikaenda kumusha. God visited me in a dream, not when I was fasting and praying. Ndatoendeswa kumusha ndareject. God is so merciful. Pamwe pacho hauye kwauri nokuti unotenda, anouya kwauri kuti utende. Can I talk about Thomas? I do not talk about Thomas was full of doubt, and Jesus came to Thomas. In the episode by faith you attract God, but there is another level in God. You are good in times of doubt, He can still visit you. Thomas attended, but the Jesus Bano Pinda Mumbana Rai, and Thomas Sibata. In the Amjinabu has attended. The other side of God. He can visit you, and I guarantee you to right. He just loves you. Powerful. There are times you benefit outside, even in error. Once his family, wrong formula. Check the answer. Like a Buddha. It's the Lord's formula can wrong, answer wrong. But in the Bible, when a problem, you go to Munada, Zitaura, Bawana results. So you are about what Murukunua era, or Popotera. For that is a great man of God. Truly is great, but this is error.
Because when God uses you mightily, people doubt your errors. I'll preach this message. I'll repeat. Mwalimu akakushatisa even kumutsa wakafa nekudi ukazotaura a wrong doctrine heresy, your followers will claim it. People, they respect miracles than knowledge. Imagine kuza vanhu vari kumwa kuti mistake. Uri kuti chitaguta, ida uri jealous. They should respect a miracle than the true doctrine of Christ. Somebody can be gifted in miracles, but that's not a gift to teach. Those are dangerous folks. Now, whenever what shall come at dimensions, machine, miracles, you can abuse people and they'll still be faithful to you. Why? Now, in the name of Jesus, mistake, it is out. Sometimes God did God give people water. In error. I'll show you. Watch what you shut down. I ate a mistake. Saga na feel mistake a moon. Saga mimi in why not an autotaura na kutawichaenda. Shabu ya kuti time ya kawana wanu break through. Ozi sidopa haka wana break down. Sadi chini mupote mchiti na matirao. Pamwe panoku na matira shichita. Nopa ndakundikana. Yeye tatisa Moses kucrossa kuenda nevanu paAmerica. Mwari vati ndakuti taura warova auchaenda. Yeti vanhu vari kuenda. There are times yekuti ndaswera ndichihura I come here I preach a great message inochinja life yako. Izvozvo zvinoita kuti ufungidzire kuti I'm a great man of God. Yet I'm on the wrong side, but God is merciful to you. That's the other side here, danger per gift. Samson akarara kumba kwehure kwete all night. Vanhu vakamirira panze. Akabuda akatakura mageti. He was powerful in the wrong environment. Saka uchiramba ukauzwa kunzi anohura unoti azviita vanhu vachipora. Baba kinzi kuenda. Anogona azviite, anogona kudaro kenza ichienda. Unza vakanwa mvura paAmerica, vakanwa mvura munhu asapi. I'm not mentioning names, I'm preaching Christ. Uta munemani masita saka shwari kudaro vaona. Pasipe masita panapo. Pano sita one ndi Jesu. And the truth is not going to matiri by him. I can stand here and say I'm on fornication and preach and people can be saved. Imvura ya muri kunwa pa munarita mistake. Why? God is merciful to people. Zvekuti anoziva kuti vanhu angafire kuti tsano vanohura. But tsano vanohura ndo vachafira nyaya yavo. Vanhu ngavawani chavanoda kubva kuna Mwari. Sati tinofundisa kuda kunamatirwa. Nokuti ukaona muchiparidza so unofunga kuti ndokunamata. Chipo kunamata ndo zvandoita kwete zvandotaura. Kuparidza hakusi kunamata. Hauna kuzwere Jesu achiti ndichakutendai kwamaitira mabasa enyu. Zanani vainzaro vari kutoti taidzinga madhimoni muzita renyu. Kwete taitraya taitodzinga. But vaidzinga vakazodzingwawo ndopa inobhowa macho. Wonzwa nekwadzinga uzodzingwawo vakafanana saka. Kungodzingana dzingana kuitanye kudzinga. The greatest danger to miss heaven is when we are gifted, like preachers, prophets, those are gifts. But the gifts of God are without repentance. Waraka kupa atokupa, a gift. But kunamata is a gift. Gift chinja wakapiwa whether waina mata house. So don't have to know how to power to tompa my canopariza. The gift is in him. Jonah mo rebel. Ani naro na mwari. Akanopariza kuniniva kuti rese likatendeuka but chinzwa iye apedza kutendeutsa guta. Peter ane hasha na Mwari. Popota. Ndaiziva ndo zvamuchaita vana. Jonah was so bitter. Yet he preached a great message to people. Beware. Gift
gift nekunamata zvakasiyana. Muchinamatira wavafundisi. Aisakrati mwanorova munhu waMwari man of God. Relationship chinhu chiri hidden. Haugona kubvunza Mwari kuti pastor vari sei. Kana vanongorova zvakadaro. Yondozoshama vakudzendai kwamaitira mabasa enyu. Yeti mabasa avataura ndaJesu. Can I go deep on this statement? Jesu paanotendai kwamaitira mabasa enyu. Uri kunzwa kuti ati enyu. But ivo vati kudini? Taidzinga madhimoni muzita renyu. Vabudawo pachena kuti chataita kuti tidzinge renyu. Saka isu taakuenda kwataita edu. Kurati ipapa Mwari ari kuita rake. Inde rangu randoita Mwari. Ndinogona kutopotsera denga rangu ini ndichiita rake. Taidzinga madhimoni muzita renyu. Kurati zita renyu ndoraita izvi. Edu mazita ane nyaya dzawo. So gift does not mean a relationship. You can be blessed, usiri born again. That's the mercy of God. But the truth is, you need Jesus. You must be born again. Mvura dzese munogona kunwa, but il come a time yekuti mvura yepa Bethlehem ndoine nyaya. Nokuti haisi mvura iri ordinary. It's the blood. Ropa rinoreva relationship. Zvimwe zvese ngatiitirane ipa church. But do you worship God in spirit and truth? Kana kuti wakauya kuzonamatirwa, wakauya kuzotsvaga oil nemastika. It's high time you must get the revelation of the blood. David ati nyota ndinayo haisi mvura iri ordinary. Varume ngatisvikei pakunzwa nzara yeukama naMwari kunofanira kunamata achindinzwa. Tofanira kuwirirana sababu wangu. Kwete kuti haisati zwane panopasa kunamata. There must come a time yekuti une nzara nenyota yekuzivana naMwari. Kwete kuzivana naBishop naMwari. Relationship is the key. Yes, I know we have some religion, no one Christianity, which is a relationship. Men with God. Not a man with pastor, men with God. You need God. Shaya akoma gift mawe. Usa shaye the gift of the gift in you. Ilani ukama na Mwari wacho. Nyota ya wina ndiye breakthrough kasapako. Breakthrough mu marriage yako. The greatest breakthrough. It's him and him. God must break through you. Then have a relationship with you. Don't know where to son to Kumba. Janga society put one away papa. Attacks of paper. In time, you're talking about Chiwa. Better with watch. Put a good budget on sanitary Savannah. But tea time was one of them. That's what the Bible says. We can make these sentences. Who can matter by common sense you think of benefits more than relationship. To receive Jesus. There's no but you come up on a personal. Saka ndo pane strongholds evaFilisti. Havadi kuti uende ukama naMwari. Vanoda kuti uve church member, supporter, not born again. But ane basa akaisa matika pamotikari rekubasa zvinhu zviri kufaya iye achafaiwa. There must come a time yekuti nzara nenyota yauinayo is to have a relationship with Jesus. Vakuru hakuna chinobohwa chekuti you gain everything and you lose heaven. The greatest treasure yauchatakura kuenda nayo is your relationship with God. But pauri pachine basa you must be born again. Varume nyota yatiri nayo iri too ordinary. Taakuda nyota seya David yakushuvira mvura dzeBethlehema. And mvura yeBethlehema ndiJesu wakaberekwa Bethlehema. You must have a desire in relationship naye. We are going somewhere. Saka Mwari akaseparate vanhu vangaona Gideon. Saka vari kunwa nemiromo chete kumba, vari kunwa nemaoko ngavaende. Separation iri dangerous nokuti vese vanhu kanwiro. Saka nyaya yese kuti uri pachechi. There's something deeper, greater than our church attendance. Kune vainwa nemaoko vachiisa pamuromo ndo vakanzienda nawo. Ava vari kungonwa chete
nemiromo ngavadzokere. In other words, Mwari vari kutoseparate vanhu kubva pana Gideon. Gideon asati afesa enemy, which means the greatest enemy is lack of revelation within your camp. Vamuri kutya vaMidhiani haisi nyaya. Imwe time yawina inodzoka kumba. Ndoinototyisa. Mwari akasvika pakutya vaIsraeri kwete vaMidhiani. Zvekuti asati adhila nemaMidhiani aidhila nevaIsraeri kuti vanhu havaseparate. Kune vachanwa nemiromo chete. Nokuti vhangeri redu haasi mashoko bedzi, asi kunzwa mashoko uye nekuita. Saka Mwari vari kuti munhu anonzwa shoko raMwari uye nekuita zvarinotaura is the right person wandingapinda naye mudestiny. Ndo vanoswera uchiita zvako zvembanje mastika rindandanda mba. Church bacha urove uri great partner. I chose to help you today. Itaunyota siya David. Ichokwadi business lafamba, but upenyu wako uri kufamba uchienda somewhere. Are you going to make it without Jesus? Amen. So my time is gone. Can we raise our hands? Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. And we thank you for your favor. Mazvita nekutara kuupenyu hwedu. Mazvita nekutara kuupenyu hwedu. Mazvita nekutishumira Mwari. We are your people. Tipewo nyota yeukama. Nyota yekuda ropa mvura yepatsime repaBethlehem. Tanwa matsime prosperity. Tanwa matsime mabreakthrough. Asi Baba taakuda ropa rinotipa guarantee relationship name. We thank you, Lord Jesus, for the gospel of the kingdom. Help us to accept the waters from the well in Bethlehem. Muzita de ropa la Jesu. Amen. And born again. I'm sure you have heard me very well. I see you have joined a church. It's about the blood of Jesus in your life. Ropa means relationship. I need to pray with you concerning receiving Jesus. It's good to give if it pleases you to honor God.